Omutambo wematumba Ngati utambe iwo mazuva mano tiri pamatumba. Omutambo wematumba Ngati utambe iwo mazuva hondo dziripo, madzinza aripo, zvikwambo zvirimo, asi pasituation yako iyoyo Jehovha vari kuti hongu iyo pete yomuvengi ndoyanzi inhema. Kunenge Satani akareva chokwadi anzi inhema, akati unorwara iwe iti handirware. Nyangwe ukanzi une kenza nhasi ramba. Amen. Ya, hosi basa remudiki rinoratidza kuti rinotoshandiswa nesimba, nekuti simba richiripo. Saka simba racho iroro vamwe vashaya direction, vakashaya atsiura, vakashaya ayambira, nobva vaenda naro mujeri. Amen, amen. Nobva vaita ngochani. Amen, amen. Nobva vapfeka mhete vachidimura minwe, vachidimura miromo, miromo ine ringi, muno dzine ringi, matama akaboorwa, miromo malipsi epasi aboorwa, nobva aita semwedzi kunge nyembe. Zvashaya direction. Ameni. Zvashaya atsiura. Asi nhamo yaye akabereka kuti handina kufunga kuti ndichazogara nezvakadai mumba mangu, asi ndozvaunenge wakupakurira sadza. Misodzi yomwoyo inenge yava ndambofara nekarwiyo kaimbwa pano paimbwa nziyo dzine message zvekuti kana iko kungomira pano kungomira, asi message hakuna asina message yake yatambira, because zvanga zvichiitwa pano ndezvechokwadi uye zvine upenyu. Omutambo wematumba Ngati utambe iwo mazuva mano tiri pamatumba. Omutambo wematumba Ngati utambe iwo mazuva mano tiri pamatumba. Isusu kana tapedza Kuunganidza zvepaburiro totamba mutambo uyu. Isusu kana tapedza Kuunganidza